21 December 2024 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates nezvinhu zvese zviri kuitika muZimbabwe. Kana uchinge watoona ndauya kudai so chibva uziva kuti kwatouyiwa nekuti handina nguva yekutambisa. Ende kana uchiziva kuti pauri kushanda ipapo uri kushanda kwakonectwa newifi kana kuti company unoshandira ndezanupf, kana waisa ma-earphones bozi unongodzingwa basa wakunzi uri kuteerera Kulliant. But ivo mabhosi enyu vanenge vachitotiteerera futi, but it's just that havadi kuti mimi muzoteerera. Nyaya dziri pano nhasi ndaita chiya chinonzi chibhagera chekumombe. Ndainasouya ndakaita kuchikoka bhosi ndakakupotsa nacho ndinozodona nozondinzvenga ndikadona. Saka ndonyatsochikoka zvekuti timbonyatsowonesana ndobva ndangorova chaipo nguva ichiripo. Unonzi kana watobata murwere musiki chaiyo unenge watomubata panguva chaiyo. So kana uchiziva kuti uri kudedzera kuti pasi neZanupf, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf iboikane. Nezuro pakabuda tsamba pachinzi Matanga asiya basa, ende chikonzero chakunzi ari kusiya basa chikonzero chekuti pari kunzi retirement age according to Nick Mangwana, permanent secretary of information, the propaganda machine. Murume anonyeba zvake hanzi ari kusiya basa because of retirement age. Izvo zviri pascreen pangu izvo, retirement age. So chinhu chandishamisa panyaya iyoyo muri yeZimbabwe ndechekuti iri kunzi retirement age, but munhu wacho ari kuuya successor wake ari kusvika achinopinda pasame basa iroro racho riri kunzi uyu ari kuti retirement age. Matanga ane 62 years, pari kupinda munhu ane 63 years. Saka I don't know balance yacho kuti zviri kubalansa papi, zviri kupindirana papi zveretire zveage yapapi. Saka bozi inini ndanga ndichiexpecta kuti pamwe pari kuiswawo munhu kana ari kuma 52 years 50 something, pari kutoiswa muhombe ari 1 year older than ari kubviswa. Ameno mozondiudzwa kuti zvinomeka sense ndo bato renyu ramunenge muchida vachikudzai kuti 2030 tine takadai so, vachikunyebera zvinhu zviri padhuze zvamuri kuona kudai so. So inini panyaya iyi ndabva ndadzokera. There is a post yakatenderera musi wa 22 August 2023 pakabuda nyaya pachikunzi we have taken note of press statement by Police General Matanga. He is a war veteran. We respect both him and his office, but is he aware that after ED wins this election he is on the list of those who will be fired? They want to punish him for his loyalty to General Chiwenga. This post yakabuda musi wa 22 August 2023 ndo pakabuda this post ichitaurwa zvinhu izvozvo, but kunzi akangopinda chete uyo ari kubviswa because ari loyal kuna right. Muri kuona nyaya yacho iripo. To me zvakutaka kumeka sense. Amen. Mimi kana because 22 August my election rachitonzi kuti kwa 23 August ndo pare inoitwa. Bapatonzi uya ari pa list rekuti achazodzingwa basa. Hazvina kuitika ipapo, zvakazoitika after gore mbijana vanhu vaitaka kuvarairwa. Maybe it was because of this post yanga yatobuda vakati tingazosara tichiningirina. Ende pa list ipapa zvisi kuperera ipapo George Charamba ari kunzi aripo futi pa list rekuti anogona kungodzingwa. Unoziva kuti vakomana ivava zvoda kuti vashandire vanhu manje, kushandira nyika, because legacy yavari kuzosiya yacho inonyadzisa. For example, tikataura zvelegacy yaMatanga tinganyatsonongedzera chii kunze kwekusunga mapolitical activists akawanda, kusunga vanhu vakasiyana-siyana vepolitics, ndo marecords akanyanyisa kubrekwa. 4 million yakatorwa pasi kubulawayo. Hatisati tanyatsonzwa kunzi ningi ndiye akanyatsoirova akaiba, totongoti zvakavharana. But legacy yekunzi ana Jameson Timber, ana Job Scala vakagaramo vakasungwa, ndo zviri kungosara zviripo. Pasaka George Charamba uyu wekusagerwa musoro uyu pari kubuda imwe post yako. Have you ever seen George Charamba aka Donza Musoro Jangwanda, who is pro Chiwenga, posting many pictures from Prikep Farm? Ever seen many pictures of him at Prikep Farm or Zanupf official events? He is on the line to be fired in the next coming months. He knows it. And ari kutozviziva hake kuti ari kuda kutodzingwa basa. Zvitorimo mupfungwa dzake, musoro wake kutozviziva kuti ndaenda. That's the current situation. Amenoti
but zviriko kana wambopindawo basa chasara kuti udzingwe basa ende vanhu vakaita sana George Charamba kana vakadzingwa basa tichiti vamwe ngavambocreatirwa employment kumbopindawo mamwe mabasa because vakashanda kudhara ende vari useless pamabasa acho hatina chisvinhu chazvinoti to benefita zvebasa rake chanoshanda ofisi iyo chete kagara isina kana munhu ane kana dhiri. Pari kunzi paridziranwa moto kuGoromonzi imwe nyaya enda kutobatai. Violence clashes erupted in Goromonzi North on Wednesday after Zanupf youths invaded Lonely Park farm demanding to be included in gold mining following the discovery of gold deposit recently. The farm is owned by Anton Rettlers. The youth led by Zanupf leaders in Vuta Ward 13 also accused the party's Mashonaland East Provincial Youth League Secretary for Education Pardon Chibam of going behind their backs and taking over the gold claim which they had discovered as villagers. Parikunzi vanga vakuda kuvharirana kunzi apa saka vamwe vakati iyo shamwari iwe ndichedu chetseka chinhu ichi unongoziva kanyaya yavo yekumusangano ninge ndianoda to ndingina vachiimba masongo ava unotora chizoteka discover tese saka vanobva vatanga kutoridziranwa ndo nyaya dzimwe dziri kuitika. Prince Dubeko Spanda ane zvaari kutaurawo pano zviri kuzoitaka kunoclashana naFreeman Chari ari kuti I respectfully disagree change can attend through election. Zanupf can be beaten in an electoral contest even under the current conditions. We simply need to up our performance. That's Prince Dubeko Spanda. Freeman Chari ari kubuda achizopindura ipapo ari kuti Zanupf can be beaten and it has been beaten before, but having your votes be counted and eventually take power is where the problem is. None of the players are willing to acknowledge that the military can only be removed from power by a force greater than them. Either the military breaks into and we have power parade, armed confrontation, mass demonstration like what happened in Sudan. Election can then happen after that. Without power parade, you have to rely on the consent of the ruling party, which we know they don't have. An entity that has no intention of exploring the three option ingori jangamishen zvayo. We just have to hope that Russia's preoccupation with Ukraine may have more impact on Zim as it did with Syria. Apedza zvake Freeman Chari ndo zvaari kubuda ari kutaura. Amen yachari munozondudzo kuti muri kuionawo sei yaari kutaura. But regedza ndijambire Hichilema president wekuZambia avhura hombe kuri kunzi vasunga varoi paZambia. Muri yeZimbabwe zvandinoona munyaya idzi dzematongerwo enyika ka ndiri kutoona kuti vanhu ameno kuti vari kuita vachidhamba mushini kana kuti chii. Inini zvangu sometimes ndinoita kakublema futi vanhu vakava nereligion. Zvinhu zvezvi hazvifaniri kusanganiswa nezvematongerwo enyika. That's why you see in Zimbabwe vakomana vanonyatsoita zvekushanda neZanupf havatonzwisisi kana kuti wabvunza kuti munopfugama makatarisa kupi havanamati. Handisi kuti vanhu ngavasanamati, pandiri kungoti zvinhu izvozvo hazvitodyidzani. Zveutongi hwepanyika panapa zvitori zvitongi hwenyika vanenge vachitongoita zvekutonga nyika. Zvinhu izvozvo kuti zvimixe anotori ma1 usochiona kuti vanozotozomhanyira kuti unogadzira avo mapasta kuti chitinamatire chidedele vachingotry kuda kuti zvingoningirina but kuZambia don't know kuti vari kuita sei. Pari kunzi 2 men have been arrested in Zambia accused of being witch doctors who have been tasked with trying to bewitch the president. The police said they had arrested Justin Mabulese Kondunde and Leonard Piri in the capital Lusaka. Their purported mission was to use charms to harm President Hakainde Hichilema, said the police statement released on Friday. Many people in the Southern Africa country believe in and live in fear of witchcraft for sure. Kuroya unotyisa asi kuona zvakunzi munhu asungwa toda kuroya president achibvoziva kuti patoita administration yemusoro bhangu. Dzimwe nyika dziri busy kufunga nezve artificial intelligence, kufunga nezvinhu zvakawanda toita sei ana China vari kudevelopa vamwe vanhu pfungwa dzavo dzichitori pa busy kufunga zveuroyi. Kana zveuroyi zvazvo zvichishanda chibvai manyatsozvilegalize muchinyatsoziva kuti takutodevelopa kana transport yedu
rusero willow and basket, rusero rotoenzi riri kutoenda 1 minute tasvika kujapan, 1 minute tasvika kuamerica, zvoshanda kana zvichinzi zviri kushanda, noti kutobuda muchitonzi ive muri kutya, unotya kutya yo kuzvita. And the funny thing, vanenge vachizvita vanonamata futi, saka uri kuzosunga varoiseiwo uchizvitononamata. Siregedzai kuhanda nekuenda kumachechi, moinyatsotaura kuti hatinamati. Anonamata Hichilema anotoenda ningiriki, ndo vakomana vanobata Sabbath, happy Sabbath day, ndo timu racho reSabbath, 7th day ndo chechi yake akaenda Hichilema. Handina kunanga kana uchipinda 7th day, handisi kuti pane zvakashata pamusoro pazvo, but ndikutaura zviri kuitwa napresident weimwe nyika anopinda chechi yenyu. Ndo zvazviri ndizvozvo. Amen guys, you tell me what to think panyaya iyoyo, but ndo zvinhu zviri kutoitika. Ini nangu zviri kutondibata kuti how far mungaswera muri kufocusa nezveuroyi izvozvo zvakasiyana nekutonga nemakuwa. Mapoliticians sometimes vanozoita zvimwe zvinhu zviri fun, so zviri weird. Vanhu kunoton vatanga kuchema nenyaya yekuvhariswa kwakaitwa kuraura kwefish kana kuti hove, nekuti vanhu vazhinji yanga yatori way of living yavo vachiraura, and mese munokwanisa kupupurira neni kuti vanhu mari dzaitobatwa, vanhu vaitotora mari nekuraura, vamwe vakatovaka dzimba, vamwe nanhasi vachitofamba nedzimotikari nekuda kwebusiness rekuraura rechifish bonga iroro. So vanhu vari kuchema kuna MP wekunoton, Honorable Maswera say issue yefish yati affecta too bad sema fish vendors tasara pamene chaipo with no other option than starve. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa ku inbox ya Richard Tsvangirai anova MP weikoko, but I don't know these guys why vasiri kunorwisana nevanhu vari kuita sewage ende koko. Those are the things zvokuti vanhu vanofanira kunge vachitarisa. Akuna kuti ungopinda basa uda kungoti zvinhu zvingoflowa. These people they must think outside the box. Uchitopinda vanofanira kunge vakanga vachitoziva kudhara zviri kufamba sei, mvura dziri kupinda umu dziri kubva nekupi dzichienda nekupi. Zvinoda vanhu vanofunga zvinhu zviri kumberi, kuti ungopinda utoita. Vanhu vanopedzera kudemba temba muliswa kuti muliswa ake hatina kumbosvika pakuvharirwa leki. Why? Because shanda uchifunga, ukangosvika ukapinda ubva waona potonzi pane marodzi, pane machitarisa rodhi ichatanga kufarini, chakati chichadii. Izvi saka pa mvura iyi inopinda naapa ichinodayi, so unofanira kugarawo nepfungwa idzodzo. Vanhu ava toita sei kuti tirambe takaprotecta kuti varambe vachishanda vachiraura. Wototarisa kuti kana panogona kuningina kwakati nekwakati kukavhurirwa masuweji anopinda akadai, so wogara wakatoisa shoko ikoko wodedzera kuti handidi kuona chinonzi suweji chichipinda naapa. Zviri simple, hazvimbodi kana hasha kana chii, but vanenge vakarara zvavo ende vanenge vachiexpecta kuti zvinhu zvive better. Handina inonzi mfeso, ndavana mfeso wangu, handina mfeso wangu. Ukatobhaiza ndotoudza chokwadi kuti uri kubhaiza, uri kukanganisira vanhu, because chinhu chakakosha ilife kana kuti upenyu hwemaZimbabweans. Hapana chimwe chakakosha. Zvese zvimapoliticians zvezvo zvinofanira kunyatsogara zvichidziviswa chokwadi ichocho kuti hakuna chinhu chinokosha kudarika upenyu hwemaZimbabweans. Kutopinda muofisi imomo unofanirwa kunge uri willing kushanda uchiseva maZimbabweans, kwete kushanda uchingoti iwo as long as mhuri yako iri kudya chiguta, because uri MP kudhara uri kutoenda kuparliament zvinhu zvako zviri kuita, wona vanhu vese vaaffectika. What's next? What's the way forward? Uchaita sei? Mhuri dzese dzodzo dzaaffectika nezvimasuweji zvapinda imomo vachadyei? Chokwadi ikasviba mvura, amana mukapinda ipapo mukaona mvura yakaita kusviba, nguva yese hazviri kuti vanenge vasina mabondingi nekumbozvitarisa. Vanenge vachiona hameno kuti vanenge vachitarasira magic here, kana kuti kuzongoenda kuparliament votanga kunopopota kuti aiwa vari kuvhurira masuweji, garai matonoenda paground uri MP une power iroro, motorana nakansela wako. Shamari kansela isu kunokudhisi kunotoni takabata, uya kunogotora makansela ako emunzvimbo imomo, moenda panzvimbo mosvika monogadzirisa problem, mototaura kuti right iyo shamari isweji ngaitsvakana ine kwayanga ichimboenda ngaiende ikoko, kunonga hatisi kuda kuiona, mosolva problem. Zviri simple, hazvimbodi kana hasha, moisa maresources ipapo, because munenge muchidefenda vanhu vacho vanoita zvekuraura fish. Kana vanhu ivavo, kana pachidiwa mari yekuti pange pachinge pachigadziriswa, ndo pamunogara pasi nevanhu, because vakawanda mafamilies hobharirama nekuraura. Onai mhuri yeZimbabwe
takamira takadai so fish munoraura but uko kwaita dambudziko rakadai pari kudiwa kana timbobatanidza utumari tokadai so mobatanidza mudeme zvinhu zvoenderera kumberi. Hazvisi zvese kuleader is not about kuti une mari muhomwe kana kuti pane mari yawapuhwa kudhara. Shandisa pfungwa ndo dzinonyanyisa kuleader. Ukapuhwa chiro mari unotungamirira nemari iyo munobatanidza mari. Hazvisi zvinyowani zviri nani upopotero kunzi ari kubatanidza mari kuti zvinhu zviende kumberi but zvichitozoshanda. Kana kuti vanhu iko zvinezvi votanga kutostafa unofungidzira kuti vanhu vanouya vachidya kumba kwako here. Anyway, I think ndanyataurisa. Regedzai ndikusiyirei audio muchiteerera kune vanoda kusenda awo maaudio. Munokwanisa kusenda makasununguka kwazvo kuti musende maaudios panhamba idzodzi dzamuri kuona. So you tell me what you think in the comment section kana muchinge mapedza kuteerera. The only solution for Zimbabwe and other African countries is to change the heart of the zebra, not the color of the zebra. Meaning, Gucci, we need people who are patriotic, who love other Africans, other black people. People who won't take money and hide it in foreign countries, just like what Varungu were doing, taking money from Africa to put to their own countries. We need people who change Africa, who love other Africans, who are concerned what water is a person drinking in spite of which party you belong to.